Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paZirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, make sure to subscribe watena on that notification bell. Uyezve walike this video. Muri yeZimbabwe panapa nyanyi kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva, misi nemisi, skandati like this video. Update yandakakubatira muzuva ranhasi update iyo yemurume uyo akazviuraya mushure mekunge aenda kunobvisira mudiwa wake rora vatezvara vakabva varamba ndombudiro wekuita nyaya akabva azviuraya. Saka ndakusiyai muchiona video reason yaita kuti azviuraye imwe yakasiyana neyandataura. Chakusiyai muchiona video, wapedza kuona video tazvonofika comment section. Insatirare ndiri pakuzivisai nyaya dzechokwadi dzisina ma-side effect mukati dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Aiwa, nhasi tichakupai nyaya, ndatitandirai pano paZirari 263. Much love. Shaudha uyu mwana wedu akashaudha murume wake. Munongoziva kushaudha kakunobuda matama akawanda kaini. Ashaudha uya akabva baba vachibva vati saka wakundidzikisira kaini. Anditi asi iwo mbuya vachitofonera vakati mukadzi murora atofona achiti mwanonyada kumwa mushonga nekuti ndamuramba. Saka ngabve pano anomwira mushonga kupi? Kure. Ngade kuziva kuti zvakafamba sei kuti murume azopedzisira azvipfudza. Ndangogumasiwa achiratidza kuti paipagarwa dare kuti papasangana vekumusha kwemurume nevekumusha kwemukadzi. Panoratidza kuti anobuda achiratidza kuti anoda kunofa. Ndopakangobuda achinozviuraya. Mamanetsana chii? Inini tichitanga kuratidza kuti tikunetsana takatangira panyaya yemwana. Anoratidza kuti mwana angaita maronda. Saka ndikaenda naye ndikabva ndanomukweshesa kumunzi kwamukanya. Saka ndaenda ndanomukweshesa ikoko anondifonera oti usadzoke pano. Saka ndanatsonzwisisa kuti aiti chii ndopandodzoka. Ndobva ndabvunza kuti kochii zvaita sei, anondidzingerera. Ndopandotangira nyaya kusvika mangwana kuseni ndakabva ndaya ndikarara panapa. Kuseni anomuka anoenda neni kuumba kwedu, anonosvika kuti kuvabereki vangu ndine mombe 2 mukadzi andichadi. Ndopatinobva tapinda futi mota yatabva nayo tinodzoka taamurodhi. Anondirova 2 mabhotoro musoro. Anobva anibata achitaridza kuti ada kundidzipa kuti mashoko anotaura kuti ndoda kukuuraya. Then ndobva ndazozviuraya. Saka panosvika panoita vanhu vanoratidza kuti sekuti tatiri muvhileji vanoratidza kuti vanomubata. Tinobva tauya, patakauya kubva ipapo hatina patakazombotakudzana futi. Ko nhau yemari yange ichitaurika 4,000 yakamira sei? Mari iyi anoratidza kuti akaenda nayo kuri kumaini kwababa vake kusendi. Aenda nemari anoratidza kuti yaita kushanda pahamamimu. Achishanda pahamamimu aratidza kuti aitenga mukute ipapo. Achitenga mukute ipapo anoratidza kuti iye vanhu vaanopa, but umwe wanhu wandinoratidza ndosiva anonzi Livhi. Umwe wacho sara cho ndarikangamo pandinongoziva kuti paakapedzisira kufonera nevamwe bamunini vake vanotsanangura nyaya yekuti abheuka nemota. Iye anotofara anoti zvaita zvakanaka kozi munhu anondirwadzisa nekuti ndiye akakonzeresa kuti mari yangu isabude. Asi ndakanga mwangu sitaraka. Saka anoratidza kuti ndeumwe wevamwe vepamaini vave ipapo. Ndo paanodzoka achiratidza kuti aitasira kuti kumatengi mari yake ichadzoka. Kumatengi kuya vanoratidza kuti vanonoshayiwa mari. Ndo paanotanga kuratidza kuti iye ipapo tisati takuonana anoratidza kuti anombofunga futi pfungwa yekuti iye azviuraye. Ndinomudzora ndomudzora kuti mari haina basa. Asi inini nawo airatidza kuti aiva ndipa yangu inini mari yestart yebusiness. Anondipa mari inoita iyo 1,200. Pa 1,200 iyoyo anonditi my brad omari wane kubatsirika iwe nevana. Saka mari iyo ndiyo yandaitenderedza ndishandisa. Adzoka anoratidza kuti iye anoda mari. Saka inini pacho ndasinganyatsozvinzwisisa kuti ari kurevesa ruta sei, but ndakazozvinzwisisa kuti munhu ndakaona sokuti ndikarega kumupa mari anogona kusvika pakufunga imwe pfungwa sezvaangamboita. Ndinotora mari inoita iyo $900 ndinomupa ndinopedzisira ipa. Vana ava vava nenguva yakareba
tichiona zvavanenge vachiita chirive muno muvhileji mavanorarama vanoita semadhonge anokavana. Kana ukasvika pavanenge vari vana ivava vanotogwa zvekuti chero kamwana kakadai kadiki kanenge kari kazera kadiki diki kanongoti neimi kuvanhu vavaita sei. Saka itsika yavo yavagara vachirarama vachiita yokugwa. Nyaya iyi yakabvira makore akawanda. Mwana uyu ane 15 years 18 years awanikwa pano. Anga asati abvisirwa kana tisine mwana wenyu tatisingaziviswa. Kuzoti zvinhu izvi zvaitika ndisinganyanyi kuita nhoroondo yakawanda nokuti ndati ndo zvagara zvichiitika pavana ava. Vavari vanhu vanga vachitotyisa muvhileji vachitoonekwa sevanhu vanotofurirwa kuti vazogwa. Kana vagwa vaurirana isingatoita sekunge tavayananisa musadaro hakusi kokurarama. Asi nguva diki diki munoona vagrebhana vototsvodana. Saka ungoona kuti vana ava vanourirana. Saka pane izvozvi zvakazoitika vana ava vakanetsana panhau yamanzwa vamwene vedu vachitaura. Banole vanga vari munhu anga akapa mudzimai wake mari iyi yaanga akapiwa isana vatete asina kuudzwa edu nhamba. Asi vakapanana vari vanhu vanga vachida kuronga upenyu hwavo semanzwiro andakaitawo. Vakamurandakadzi yapuwa mari akaenda kutauni akanotenga chiguruguru. Asi nhamba yemari inenge reva nhema handina kutaurigwa, handizivi kuti yanga iri mari. Akanotenga chiguruguru, akatenga kitchen unit, akatenga mubhedha, zvikauya zviri mune imwe kenda yaakahaya negrosari. Ndisingazi kuti yanga iri nhamba yamari, asi satete ndakaudzwa saizvozvo. Mwana uyu apuwa mari yaashandisa, vakaramba vachiitenderedza. Murume wake ndo paakakumbira mari kwaari. Ndisingazivi pamwe ndo nhamba yemari yadi yaataura achipa murume wake achidzokera kuzenda kwaanga achishanda. Murume uyu kwaanga ari ikoko, mwana uyu akataura akati, tete, murume wangu ane mukadzi. Asi zvaine mukadzi ini ndiri kunetseka kuti mari iyi paikanopera inoratidza kuti yakanoryiwa nemukadzi. Ndoda kutaura zviripo mwanangu. Ini ndikati iwe kana uchiona kuti murume wayo ane mukadzi ka, izvi zvinoda kuti murume anogona kuita kana 10 vakadzi kana 15. Varume vamazuva ano vanonyenga. Usanetseka mwanangu. Nyaya iripo inoda kuti muwirirane vanangu. Musaita zvinhu zvakadai munosorwa nenyika nesi tinodzikisirwa sezvatakiitwa izvino. Mwana uyu akaratidza kuti kuteerera hako kuteerera kwakuchiramba. Pavakazouya musi wechina chapera icho vakonana futi nemurume. Ini vakasvika ndisipo, vakasvika kwasisi vangu, vakaona sisi vangu vasipo, ndokwatete futi. Asi vanga vaine nhau yokuti vanga vachida kusiya mwana uyu. Vauya vari vatatu, iye Nole anova munini wangu naBanzaka anova muzukuru. Vakauya kwatete vakaona tete havapo. Vachibva vabva kwatete kuya vakaenda kwababa, vanova baba vakazvara mwana uyu panova pamba pedu. Vakasvika vakaona baba varipo. Vachibva vati baba, muchiona tauya kudai pane nyaya iripo. Asi vangaita sekutsika. Uyu muzukuru ototi iwe taura kuna bamunini wangu zvatavinga pano zviwe, iwe taura zvatavinga pano. Saka sabamunini wangu handi mangu wakuti kutaura kunonetsa, tinozvarwa takasiyana pakutaura. Vakaratidza kunge kugogoma kunge kudii, vakaenda kuseri kwemba. Bhudhi vangu vakatoratidza kutya kwaari, vakati kweye munhu hatizizi kuseri kwemba uku ari kufungei. Vakabva vaenda muzukuru wacho vati achiuya kei utaure zvatavinga pano. Atorwa uya achibva auya paya ndopavakabva vataura panhau yokuti ini baba muchiona ndauya nemwana wenyu. Ini ndaona zvandiremera. Handakundikana pamusoro pemwana wenyu, ndauya kuzomusiya. Mwana wedu akapindura achiti ini pano handisari, ndoda kudzokera kunotora zvinhu zvangu kupi kumba kwandabva. Vadzokera mumota muya, ndisingazivi zvimwe zvavakataura, asi ndo zvandakaudzwa nabhudhi vangu. Vakabva vashaudhana, uyu mwana wedu akashaudha murume wake. Munongoziva kushaudha kakunobuda mumatama akawanda kaini. Ashaudha uya akabva baba vachibva vati saka wakundidzikisira kaini zvawakuita izvi. Kana muda kugwa pano mauya kuzotsveta mwana wangu here muchindiratidza kuti munorova chaizvo. Bamunini vanga vakabvunzwa nababa vokuzvara ivo kuti kaiwewo nemba yako uri kugutsikana naye here mwanangu. Mwana uya akangosumuka kuda ndokusagona kutaura ikoko. Asumuka ndokungotora supa yake ndokubuda panze paya ndokukanda supa yepasi ndobva atotiza achiuya pamapakapo.
vanhu pavakaona achimanya ndo pavakamutevera paya vakabva vanoona atobuda kabata bhodhoro mushonga ndokubva vamudzingirira mwana uya paakanobatwa kudai ndo paakabva anotabvutirwe bhodhoro riya richibva pacho katodira mai vake mumaziso remushonga achida kumwa. Murume akada kumwa mushonga kekutanga. Inini ndakatozosangana ndikadaniwa na mai vemukadzi vemwana vachindifona kuti kokumba chichi kuitika noti avagari panogara kukadoma. Ndikati ndachandiri kuziva zvikanza enda kumba izvo zvimanya sekuru wako anzoda kumwa mushonga. Ndobva ndatosvika ndikaona murume wacho akavata pambedha ivo vakangomira vakaisa magukuru avo pachi pambedha vachibaya foni. Ndobva ndasvika nai sekuru chii chiri kunetsa zvikanza hapana muzukuru. Ndikati aiwa sekuru musati hapana imimi shoko rekuti mukumwa mushonga ratotenderera chero muchembere ndiye atonditi chimanya kumba iwe unoona kuti chiri kuitika saka mukadaro muri mutondikanganisira ndokuchibva atanga kuchema. Ndobva ndati uchemeka murume acheme shuya kunu ndochibva ndamutora ndikamuti chipinda kugara ndobva ndamugadzika apa ndichiti kudazvo kuchida pamwe ari kunyara kunditsanangurira nyaya ishi mukadzi wake aripo handiti zvadaro ndakabva ndamutora ndikatendera nemota ndikaenda naye kwaTomu. Ndobva ndamuti shamwari tava 2 ndiudze zvikuitika ndokuchibva ati muzukuru kana handa achitotamba ndikati aiwa utamene zvinouraya handiti zvadaro ndokuchibva ndatenda naye kwaTomu ndikadzoka ndinoshandira apo pane pandoshandira panita zvangu ndita zveinda pinyo ndozvishandira ndizvoshanda mumaoko wangu. Ndokubva ndatopaka mota apo pane panova pane shabhina patinomira doro ndobva ndatenda pabasa pangu iwe ndatova nawo hatatu vanoza kuti munhu atova nomawo akauma handiti. Saka ndigere kuseruku handina kuziva kuti iye akafunga dzimwe pfungwa. Ndokuchibva atora mota ndobva aenda nonzi kuNyamatani ndobva aenda ndobva adzoka ndobva atora mukadzi wake ndobva adzokera futi kuNyamatani. Inini ndichizondibva ndati ko mota munhu nepfungwa yaambotaura kuti ndinoanzira kumwa mushonga zvino zvatora mota ari kufungei. Ndobva ndasangana mabhuru aiva nemotikana ndiperekedzei nditirechi mota ndichizomutereka kuti kunaiwe shamwari ndabvira pandakambokunyima mota kubva uchitenga mota chero mota yako taito drive asi ukataura zvinodi zvinobatika nditovhundukuone chitiko chiri kuti wangozokutora mota kanza shamwari ini ndichoya kunoku ndauya nekuda kwokuti ini mudzimai ari kundiramba ari kuti kwai ndine chirwere saka ari kunditi kwai inondisosa ndamuti anditoteswa asi mukadzi ari kuramba ari kunditi kwai ndokuda kuti uine mazadzo ako iwe chete. Ini ndichosvika mota iyi mudzimai wakagera apa ndio ndova yakamusenga kubva panapa achienda kuNyamatani. Ndisvika kuNyamatani akabva atofuratira mota ndobva atozisiya ndobva atopinda mukombi yokwanyakabawo kana achiramba zvese anofanira kuti achitopota inema ari papa ndobva atosiya mota yanga totogwa nemurume wake kuti handitodi tinotestiwa akaignore ndobva atonopinda mukombi ndobva ndati anyway ndichitangoti fambe pane pamusha yemuNyamatani imomo ndakabva ndasangana nemwana wawo first born achitofamba barefooted atevera nepakati kutira vabereki vapedza ndochibva ndasangana nemwana ndikati kubva tamutakura ndobva baba wacho akabvunza naiwe brad uri kuenda kupi handiti kuno kuri kutsvakei. Ndobva brad aramba akanyarara haana kana any answer yakapindura pana baba wake kusvika vanditi unoona ndo dzimwe dzinyaya dziri kundinetsa idzi ini handina mwana vana ndeve mukadzi mashoko atagwa nemufa izvozvo chete ndikada ndirove mwana chero akakanganisa mukadzi anoti usarova vana vangu handiti ndikati aiwoka izvozvo hauningiri nawo uyu mutoro murume ndiwe baba ufanira kuti umwire mushonga kuti usvika mukadzi kuti vana vasi vako handiti tikabva ndobva tati tatopa pfuya papo ndobva tati vatotorarama ndobva tangoti tei 2-3 days ndobva paita kuti pakaita kunetsana futi uri usiku vatonetsana mbuya vangu vandorove ovhiyo iye murume wake pachazvakutaura chokwadi pamwe pacho aizoshandisa dziri hasha nekuti kutaura chaiko anokuriwa nemukadzi pari pakutaura nekuti iye haatogoni kutotaura uyu anoti akati uyu anenge asakwanisa chiri kutaura chiri word uyu achitaura chete handiti. Saka ndozvimwe zvokuti uyu aigona kuzoshandisa simba kuti aine ndiri murume pamwe pacho akapedzera akurega zvekuti kana dai kuchinzi pana vanhu vakashinga kuti vapupure kuti kurarama kwavo ndekuti mukadzi murume akazopa imwe point futi tazoenda kuna nababa kusvika kwavanetsana kusvika zuro racho handiti vauya kumba kwangu ndikanzi tanetsana nababrad saka ndatozotiza handiti pakunotiza kwandaita ndikati saka vari kupi zvikanzi asi kuzangana manje kana ndisingazive pavari hatikwanisi kuti tinovatsvaga imi chienda munovata kuwaya totaura nyanyi mangwana inini kana achinge anza kutevera ikoko munondifonera ndodi ndouyako zvisinei takavata zvakanaka hapana chimwe chakaitika. Ndakazosenderwa message nemukadzi nin'ina uyu mukadzi wemufuwi achinditi vamukuru vari pamusiwo uyai ndobva ndakabva ndatomuka ipapo ndakangopindura message nanhasi ndinayo chinoda kundikuratidzei message yandikasenderwa nemukadzi nin'ina
ndikana ndi bomba nangomuka ipapo ndichipa ndasvika ndikadaka una shamwari chichi kuitika zvakanzi ndiruda mai brother vabude apa ndikusvika tindikana inini kana vari kuna kuchika vakanditiza iyo ndo vatopinda vari mumbata ndoko kutiza chii kuno kune mwindo risina bagla bazo ndoko kuti kubuda ndikana ndikuzvona kune tone mwindo rakashama uko andika ritora kuna kubuda saka chiregedza vabude tiwo tinyaya yenyu ngeyeyi zvikanzi ndinoti vabude tiende kupi tiende kwana atete kwana mai chikofi andizi ava vaitova netsika yekuramba wana tete wavo kuti vati havasi handivazivi handina ukama nevapi nevava asi uyu ndo kwaakavatorera saka aida kuti adzokere nawo kwaakaita sei kwaakavatorera kuti anotaura nhunha dzake ini pache zvangu ananga andiudza ipapo ndokuti pandatora mota yangu ndikati ano mai brother chibudai musaramba hapana haakurovei ndiri panapa ndokuchibva vabuda tikaenda kumba kwangu tikanotora mota taenda takasvika pamba patete ava vanovagere pamutavo anditi tikatoti titi varodzi ti vanenge vasiri kugara papi pano ndokuchibva tatobva tikabva tenda pana sekondari tasvika paina baba vemudzimai wedu anditi ndokuchibva uyu mukomana nekundikana kutaura ndobva vapadaniwa vanonzi sekuru baba gabu vakabva vapo baba varipo gogo varipo havana chava atongoti atova mwana mudiki anditi saka pari pakuti tichiti ndinzwi chero ivo sekuru vangu vangonditi handi kuna tete handiti havana kundinyeurira takagara ndo pavakataura mashoko kuti vana baba inini ndine mombe mbiri saka ndanimukaonawo mombe mbiri idzodzo mudzimai wangu ine handichateti auya agare kupi kuno handiti zvekuti zvese zvimwe zviri kurambika izvi senzi mati moto ndichaenda papati seyavaramba apa handiti yavaramba yekuti handira kuti kukecha zvekuti asi dai kuchinzi papa ine nguva bhosi ini ndoti ndikuma 18 minutes record iyoyo ini ndakarekodha murume haana kuzandakarekodha ava havana kuzandakarekodha ndofunga pasave 18 minutes murume anogona ngakataura a minute pamwe pese pakataura chi zvadaro handiti ndokuchibva tati isusu tigere tabva taenda kwana titi handiti tikanotifota titi tanotora munyaya takaenda uri usiku ini bva ndafonana na sekuru ndakafonana na gogo ndikati gogo uyai kuno hakuna kunaka handiti hamene zvindaingofilawo saka ndiri pakutofona vakabva kufona kuti mai uyai handiti vikabva ndibva kuti ndiri kuuya handiti vachitoti ndiri kuuya kuti ndinzwe kuti chii chiri kunetsa handiti vakasvika pakuuya baba namai vemufi handiti zvakasvika pakutozoka kakachamadza kuti ko muroora anga achitifonera haana kukwanisa kana kuti auye kuzomhurusa vana baba kusvika pari zvino pane 3 days haana kwanisa kuchera kusvika asvike pavari sinzi amhika achavafonera kuti agozopawo nhunha dzake kuti mufunge ndichikufonera paya pane nyaya yakati kusvika tazonzi nasekuru chisumukai manherano muende kumunyaya munomuudza ita vagara ri pasi nemwana kuti naita mwachichi kunetsa zvonzi baba indakundikana inini mudzimai andinetsa ndo zvikanzi shamwari haukuone kuti mudzimai akunetsa ndipo zvikonzero zvinobatika andikugona akataura zvikonzero zvake zvokuti zvakafanira kuti mudzimai haabiki pamba ini ndogona kustafha pamba nevana anogara kuvillage kunova kunonzwa maitemba uko ndoko anogondora akaenda anonodya kupi ikoko kuti vana vadyepi kana kuti vavata kupi hazi ini ndogona kuzvipupura zvisise kuti zvakabva kumurume handiti zvadaro apedza kuti ari kuti inini zvakuitika zvokuti pakutanga chokuta chokwati kutanga vairovana zviri serious but mukadzi akasvika paextend kuti akanga ava overrule achirova murume zvekuti chero kumabhawa vaitopupura aigona kusvika achitorova murume chero nematombo akatombonetsana nemuninarume wake kuti aiwa makuti jaira nemupedza nyaya dziri kumba saka murume akasvika papoindi yekuti mudzimai ari kundirova asi ini simba rangu rakawandisa ndikapedza ndakudzosera tinopedza ndaita sei ndapara mhosva munonzwa murume uyu handiti saka zvadaro ndokuchibva apa mapoints ake anosvikazve kuma5 saka nezuro manje taenda ura tete vati nyaya ndainzwa asi pachokwadi isusu hatiri vana tete but hatina power mwana uyo ane vabereki isi tinozomira sana tete handiti tiite kuti tichazama kutaura nebaba but vachitoti ndinoramba kuti baba vangauya nekuti mwana uyu akatiramba pamberi pedare rekwagombero kuti vabereki handivazivi vava baba vacho vanouya kubhulawa vakati imi vanhu vari papo ngavabve varandibira mwana kana vachiramba vese vazvirambe zvakataurwa kudare rekwamama kwagombero zvikanzi kana vachiramba inini ndati kana vachiramba izvozvi ndozvinoda zvinoita upupu handigoni kunyepa bosi chokwadi chogona chinosunungura vakaramba vese vana tete even paodhiyo ikandazokusenda muchaiwa vakatoti chida toenda kwatiri machikofu zvikanzi vanombori ani chive ndevekudii vati machikofu papa irimo muodhiyo ndavanzwisa chino nhasi iripo ivo vanozva ndakarekodha zvese zvandakazvirekodha ndichakusenderai tadaro ndobva vati manje kuti vana baba vari kuku vana vachobvuma kuuya vachito ndototya kuti ndivatange ndokuchibva munyaya yati imi chiregai kutyaka ndipei nhamba nditaure navo ndikataura navo ndichavaudza chimiro chiripo ndokuchibva panogara tete apa pana network
zvikanzitowana network pagomo apo ndobva takwira gomo handiti naiwo tete vakati iwe murume unosara ndoda iwe muzukuru ndimunyaya yakati ndoda muzukuru iwe murume sara nemitete handei kuti zvandinotaura asava makuhwa ndoda kuti nditaure ine nana baba muchita sei mese muchinzwa chere mindo tichita sei tichizinzwa ndokuchibva taenda mugomo muya ndokuchibva tanofona vakapiwa namba dzana baba vaviri vamwe vanogara papechiwe vekutanga vakafonirwa papechiwe vakati handiri panoizi ndozokufonera ndobva vambofuna kubulayo badzamboramba zvikanzi achimbosamaine but vazofona dzekuba kubulayo vakatodai vachiti ndava murodhi nditouya ndobva watanga kutoredza nyaya kana ndichiramba ndichinyepa tete varipo kuti isu hatina chatanga takataura tinoda kuti titira nyengedza baba kuno kwakaoma uyai tigadzise vana vakabva watanga kutorondedzera zvinhu zvese zvitoitika kuti aiwa ndatozviziva ini ndiri kuuya handiti isakabva tatofaura zvakanaka sinzi tete vangaitotya kuti vana baba ndogona kuti ndovatanga sei mari yakabviswa ndeyetsvakirai kuno zokwadi vana baba vakaigamuchira pari panyaya dzemaroro kutaura chokwadi handidi kunyepa hapana chimwe changa chakabvisiwa asi tsvakirai kuno yanga yakatese yakabvisiwa chaikonzera ndechekuti mwana wavo uyu sekuru vangu vaiva nemota nendrovha yavanga vainayo yavakaita accident nayo but injini yanga isina kufa ndobva vatengesa injini iyoyo ndokuchibva vatenga grosari remafilonguri yanatika nemari vakati vakasumuka kuenda kuna tete vakati ndoda kuti ndofamba sei tete ndoda kuti ndibvisewo zvandiinazvo sinzi ndiine mwana wovaridzi uyu anova mwana wacho uyu ndokubva ati inini handina pfuma yangu inodyiwa nemunhu vabereki vangu mai nababa vakadi vakashayika ndokutora grosari rese injini yakatenga 2000 iyoyo ndokutora grosari rimwe ndokutengesa rimwe ndokudya handiti mari kusvikanikirina zvotova zvokuti ini ndinotozvipupura handitoa zvokuti ndoda kutsvaga nondipupurira ndoda kutora chokwadi chiripo paground kana zvichindiurayisa kana zviri zvemheni ngazvindiurayisa ndoda kutora chokwadi handiti saka pesa bato tichero vakadira kuti inini vabereki vangu vese jevhasi ndiye baba vangu ende vatoti vamwe vese ndoziva ndoza baba vangu ndimai vangu bhozi ndimai vangu ndoza munhu akavamitisa vachitaura mashoko apa ndakamateerera ini ava vese vanoti nziva hama dzangu handitovazive ini vachitaura handiti sakani zvadaro tikati ainoya hazvina basa tagara mudare muyamaya vana baba vadi vasvika tabvisa mari ndofunga vakati pabepa rangu vakanyora 150 yekupinda musha tikavapa ndobva vachiti ningirikini vakati 100 handiti 100 yekupinda musha ndobva vati vakati 150 yekupinda musha ndobva vati $100 yevhura muromo ndokubva tatseketedza mari ndobva tabudisa murume achiti aina handakana sendi mari yese ine mukadzi tete vakanga varipo vachizinzwa handiti kusvika tatotanga kubatanidza madhora vakachisumuka tete kana muchinge muripo chandeti munotaura nemwana wanzadzi yenyu zvichida pamwe anogona kuwisisa kuti sinzi takuda kuita zvekuti tiwadzana nani nana baba pamwe achaburitsa mari ndokuchibva uyu aramba isu tikati ayoka isusu tine dambudziko ratitoona era ikai mhepo dzoramba dzichitenderedza ngatichibatanizai madhora ari kudiwa iwayo handiti tikwanise kuti titaura nana baba ndotokwa tikaitika handiti ndibva tabanidza mari ya 250 ikai takaisaka 150 kaenda tikabanidza 100 tikaenda kusvika vana baba vasumuka vakapinda mumusha handiti saka tiri pakati pekuti taitaura nyaya dzekuti isusu tichiti shamwari inini zvandaita ini ndogara nditoa chokwadi ndikati shamwari handikukurudzire kuti ramba handikukurudzire kuti ida anoziva kuti anoziva kurema kwejoko kana kurwadza kwaro ndiani ndiwe ezvinoizvi vana baba vataitika dai vasvika waturira nhunha dzako watora chichemo chako vadi vachiuya chitaurira munyai shoko rani rako iwe kuti munyaya achena neshoko une kana wati jamaindi futi tira kuti tingokondinya futi pane zvawati unazvo zvanditambobvisa mari mombe ino kana pasina mari inomira semari inongochajiwa kuti mombe yakamira apa inogona mari yakati tichitotera tichimaka kana wanga wati jamaindi wewe sinzi wanga wati mukadzi andichade se handichadi ndobva murume ati inini mukadzi ndati handichadi kana chiudza munyai anokutaura nekuti isusuka mangwana ndozati kurambana pane vana vatatu apa handiti ende ukama hauna kufa nekuti mangwana imba munodzokerana tichaita vaipi tisu tese taikupomba bhegi kuti ramba mukadzi but iyo ndokaine nyaya yako ende paukaine mukadzi wako wakaina naye tikakugamuchira ezvo zviyava nyaya taanewe saka pamunowirana imimi tese tipana patinoipa futi handikunoona ndokuchibva murume aramba aidzokera achiemfasaza panyaya yake kuti ndati mukadzi andichatese handichandikati orati kana wati hauchadi sinzi semuzukuru aitamba nyaya chiudza munyai kekupedzisira munyaya achisimuka anozivisa vana baba handiti sekuru wangu nekusagona kutaura chinovawandira ishungu vakabva vati inini munyaya ndofunga munyaya aripo kana mukamukwanisa mubvunza akati inini mukadzi handichadi tikati right wangu munyaya yazvo wati mukadzi wati hauchadi
chimupawo zvikonzero zvinobatika kuna nababa kuti vanosvika vachiti muro kwasha wenyu ari kuti mudzimai handichadi nekuda kwezvikonzero zvakati nezvakati. Asi ndakabata pakati ndikatomuti unoziva kuti munhu aba aita stock theft anopiwa mayezi ake, aita medha anopiwa mayezi ake. Iwe uri kubvuma mhosva kuti hongu wakagara nemwana wavaridzi handiti. Saka wabvuma mhosva kureva kuti iwewe chiudza munyai wochimirira reply yana baba kuti iwewe vari kukuti iwe pamhosva yako wakambogara nemwana wedu iwewe vari kuti chii. Saka uya manje nekukurigwa nehasha ndopaakabuda kekutanga vatatoda uya kuno achingonobuda gedhi ndobva atomhanya vasvika pamupaka ndobva atora bhodhoro rimushonga takasvika tikamhanya nowarira apo iyo apo iro paseri pababa wagera apo iro ndo bhodhoro rimushonga akarase vakasvika katora mumba make kuti amwe. Saka pana mai vake vanova munin'ino vava ndo vakanga vari kumberi nekuti pakunobuda mumba ndakanga ndakati nonoke kufamba ndichibvunza pamwe semunhu ane hasha anogona kusumuka sezvakamboita kuona baba wacho achitora nyaya yacho uyu mukadzi aramba achitaura ndobva angoti apa sori yana baba sori ndigona kutaurisa ndobva atobva ipapo ndikati pongudai ndiro zvaangoita achinosumuka paya atobuda gedhi atopa ndopakaita speed mai vacho vaitira maso ndikati mandotora ari mune speed yatoishata ndobva ndati kuna mai vacho manyai muteverei. Iye achinosvika mumba make akasvika chinotora bhodhoro rake aitoziva parangariri ndobva atovhura bhodhoro rakazara ndokuchibva atodanga kuti ava chisvika vachibali ndobva ndasvika ndikatanga bhodhoro kuti akatanga kudigwa nemushonga musoro nemuromo nemaziso tiso zvekuti chero trouzi rangu izvo handida kuti bvisa ndabvisa mushonga ndewanizoro mushonga hembe ndandakapfeka ndandabvisa yanga kunhuwa kunyaya kunhu tikangokwanisa ngogeza kunhungirine ndokuchibva tati tamubata kuti kwewe chii wanyanya kupererwa nekudii uri munhurume ndiwe baba handiti. Saka ukatanga kuratidza chinyi kureva kuti isusu otherwise takufunga kuti isisi kukumanikidza but isu tada kutimire newe iwe decision watora even ukati mukadzi wako uri kumuda isu takungomira newe but tira kuti since vana baba vatouya handiti takuchikumbira kuti vana baba vauya handika kana ungoti mukadzi wako tokuda tobva tavapa zvawati unazvo izvozvo handiti asi wochikumbira kuti andokumbira kuti mukadzi wangu ambourayiwa handiti murero mukadzi wangu ndakazoti kumaya something 20 to 10 ndichitobuda gedhe handakunoda kugeza mushonga yandichivati ndichitondakatolatoto changu ndopa ndakaona mai chairman vachiuya vachiti anolafa. Saka ndoshati mai chairman vakazviwana kupi vanogara kuseri uku nemurume wako ndizoti uyu nole vabereki vagara papa indogara asi munole akashayika zvikatanga kuzikanana nekwa chairman uko mai chairman ndokatanga kuya vachichema vachindimudira papa. Saka nditohwisisi kuti sequence yacho yakafamba sei kuti ava vatozoziva kuti vava mafirst person kuzva kuti nolafa ipapo ndo pakunyanya kuti pandiri nekwiri ipapo handitonzwisisi kuti combination yacho yamai chairman nachairman wacho pakuita kwavari kuita ndekwekuti kudii handinzwisisi. Isai vapa pamusha pakafira munhu ipapapo but munhu anoga ari kuseri zvokuti pandiro nedistance kilometer point asi ndiye akatanga kuzouya atanga kudzidza meri kuti munhu azvisungirira. Saka ipapo pari kundinetsa ndofunga ndapedza ndopandingati ndakwanisa kutanga ipapo.